Public, and out on it again. You can mention public will scare. Wapo madlani thoughts. What's like you don't say in Kuya? You don't say Kuya. See? And you don't say actual in Kuya. You are happy. Yes, I'm sure. You are doing it. Public, such my jokes. You don't say actually your area. You don't say. Kudhonza gonyeti. Ya mama mchiteka tonza treni. Hapana zviripo hapa mimi naye. Aiwa kabamliki. So mabu izvi mota yenyu inodhonza rori. Aiwa inodhonza. Mzaityile mota iyo iyi. Ndomira zvinodza kudhonza. Small boat but big engine. Oh, small boat but big engine. Mota iyo iyi. Haina chaisingadhonza. Haina chaisingadhonza. Engine iri papa ndeya. Engine iri papa ndeya small boat but big engine. Hai nde. Netskopo. Ngatibatsira netsikira tiona kuti venesi kubatsira. Speed up. Speed up. Hai baba. Ngatiite jambo. Aiwa inofana. Mota inodhonza rori. Aiwa inodhonza. Kana yakadhonza treni zvayo. Aiwa inodhonza. Yakadhonza treni. Aiwa inodhonza. Inodhonza rori mota iyi. Kumtenda mtenda tembe mimi. Ora tingatimbosungira icho. Nai. Ina ndoda. Chimira mira ndichange ndavhara. Ndavhara. Ndamfuna trust mimi. Ndaro motonda zvikoko zvakawanda. Pamdiki mimi ndatomari pfungwa dzangu. Sozviona mushe. Night. Topinza panapa. Kana kupinza ile ipapora. Aiwe kuno kutonga. Aiwa ndoziva utsandudzire izvi here. Ndobasa kuti. Pamdiki, muri kuti mota iyi inodhonza rori. Handi ndinayo nemoteri. Ndiri kuzvidhauta inini. Mari yangu yemuchirina here. Padhuze apo sandichazvizwisisa izvi. Moda mari yenyu. Mota iyi inodhonza rori. Ndina mari yangu iri mudari. Ndina mari yangu. Makuna unetsera yangu ndauya nayo. Sikunetsera nemi kamuna kutibatsira patika. Mota iyi aidhonze iyi. Ora ndina mari yenyu, ndina mari yenyu. Ndina mari yangu. Ndina mari yenyu. Ndina mari yangu. Ndibasa mari yangu. Mari yenyu. Totambo yangu. Aiwa, alright. Mirai tichaurirani. Pamdiki. Tiri vanotesa. Anoto mari yako ndiri kudhautawo chete. Alright, oi chimbundamo. Ndiri kudhauta ini. Chimbo alright, oi. Ndinotama pfungwa dzangu. Oi. Hani mati inodhonza. Unoti mota inodhonza wani. Yakadhonza 10. Nai. Alright, ngatisungei. Magonyeti 3 one time. Sungai. Sungai icho. Munhu wenyama haatendi, haabelieve. Handisi kubhilivha zveshoi. Kamota kakadai so kakadai nyangwe kakaita ichidakarese kudhonza rori. Aiwa tondiwa ndobasiwa. Akasara mazoro dzeu. Asi pamatox station apa. Bay number chi? Bay number 8. Number 8. Aiwa tondiwa. Ndoba tikuenda ipapo. Pindai imo. Andi alright, rega ndipinde. Dhonzai bambi. Ngaifambe kadhonza ka. Zvaita kuti chidhonza katifambe tiende ka. Ayo.